foni yanoshandisa pa arifana pamwe mari ndiani inini newewe ndakutumira kana uchida ndikutumire futi siti rangu rikuita $70 ndoda kutsisa ndege dzacho dzakawandisa ndege dzakasiyana kana ndikutumira siti sha if you want me I can send you a receipt if you think I'm lying. Aiwa but admire usha urutora mari kana kupura yangu wewe uzire mira ndikutumire kana uchifunga ndikunyepa akunzoka ndutaurero akunzoka ndutaurero my question is why do you want to complicate things? You wamboni morezere pawe vana pewo. Alright, makadise kurukudo. Chinipo mari ndinatanga kutaura. Apana pekuti chinipo mari, you were FaceTiming me in the middle of the night. You need to understand kuti ayokangana kuti mfona ndakara usatomondudze zvakwe zvadi. Ayo that is not an excuse. Ayisomborikana nyaya yokuti you can't even complain about that. I need money to top up my ticket. Saka admire unoona nchiveza mari ere ndenchiona kwa mari ndoisa say back chete panozobuda kuti ndiri kuendepi ndaida kuisa ndikuratidze kuti iri kudhura zviri kutondiremerawo inini wacho kuti nditenge siti. Mamota unoita maproblems angu anenge asiri angu unomboziva. Amundinzwiri tsitsi ngei asonti mari inovezwa kana amundinzwiri tsitsi wai iwe usingandinzwiriwo tsitsi admire umbori munhu akaita sei munhu ungoti akangoona mari wakutobhonzora ukaona mari wakutobhonzora kubhonzora kudii inini kubhonzora ndinoanda bhonzora ndaita sei atombotaura ini izvozvozvo nisisi ndikwane mari ndiwana bwemi mukwani reko man maindifonera maidei ndaida chii kugara zviya payo December ari kuuya kao ndine mafamilies andoda kutengera rice. Good for you. Saka chinboka mari ndoda kutengera vanhu rice. Iwe unoita donation yezvinhu zvausina yemari yacho yausina. Hapana shungu dzakanaka shungu hadzirambidzwi kama. Ndibatei mushezvo atozvekutobatana mushezvo ngoti ndimurundi nyengerera. Wewe wasundinyengerera hauna kuya pambo chinikumbira mari. Handichadi mari yenyu bai ndopiwa natendi. Kubro wakaita munhu yeye ndauri ndako withdraw your words. Mira hold on. Nakana send munhu yeye ndati. My Moyo, thank you for the follow. MK vibes mukuda say. Anzi kudo ndikwidze yo. Badman bandit muri say. Ansikuita zvokukwidza vanhu vatori papa vatori right here. Mamuri kupingo wese pana nchikutsvaga. Ansikukwidza pana. Sorry re. Kana zvakuboha ine munovhura live yenyu. Like Naijama co-host muchirowa panapa. Musipo muchiya panapa muchipfuura. Alex, ndakuti ndatiridza hip hop zvagosha. Ngozha makomo wangu. Andine ndaona makutaura na mama Vindi ndikaona kuti saka une respect uri right here. Respect anoziva chinchi kuti munhu akakosha papanel ndiani. Because otherwise ndinozvidzima izvi. Seke iwe. Ndinozvidzima. Pane wakuonerwa paunoita so. Amana adbaya anoonerwa boy kana mazogara zvinhu. Alright again ndichingodai so kuti ndisaku western nguwa nai. Admaya utapatirini. Okay, my party in February. Alright, chamari ukagona kuimpressa mama V apa uchapiwa slot handiti ka. Anoenda nezvezvi. He's a DJ. Saka anoti ndichisvika vakuru vachisvika unonga achiexita kudii ikoko. Anonzi DJ yani. Alex DJ. Tikukupa Alex ani? Right. Right. Again botang. All right, it's fine. Again
pinzi yandakupinza kukomambo ndangopinza chiri chijiti ka1 chete ndiri ita zvawo chifadza vanhu uri mufactory here ari muchiyadzi mufactory mufactory ari rekeni chitange zvako right mira hi King Alpha, how are you? kuti asirara anonga angatorara iva aiwa angarara vana vadiki aiwa siyazorori mangwana kuchikoro yes. King Alpha Murisai. uyo wadini mayuti Andri boy. how are you King Alpha? Ndiri boy murisai mama. ndiri bhori semufana wangu mfana zviri kufamba here muri kuverenga here vanhu mangoita zvetiktok nana gudo iye iwo Swearing. sure Eh. Nice other zviri kudi Zvese boy. I'm happy to talk to you and I love ndonga chingoona zvangu topateresa I love your work Maita basi. gudo ita kuti mwana wayanga achiwerenga aikona kuswera muchinyanya kutamba naye vana baba izvizvi yangu aikurara ane sara izwa mufana wangu chipo mwana mari pamwana mari nei unopengerei admire ana kana mari ndikukumbira mari yoda kuti ndi inzwa admire ipa mwana mari admire ipa mwana mari auna kusiya inzwa alright chinzwa unzwe iwo pamari yangu yawanga uchida ndipa iye chitora aiwa gudo we are not doing that chitora mari $40 wopa mwana wayo $40 wampa $40 wobva wadzosa kuno kuchange 70 minus 40 70 40 40 50 60 70 wondipa $40 kuti iite 70 zviri kuerezwa mari andipa $70 yangu ndokuti iwo chimpa 40 wondipa kuno ku40 yangu change kuti iite 70 wondipa kuno ku 70 40 plus 40 chi yato 80 kai tanga werenga tanga werenga chiti 0 wono tinosvika pa 40 tanga werenga chiti 0 kunengezwa amana 0 10 anko gudo chikafu changu chasvika kana nokumirira iwe uri kupi ndakataurwa ndiri kubuda anoposta ndiri kubuda wakabva wadhilita post iyo ndakaiona imwe post yangu wakandikola anondisimudzira mheposve anosimudzira mhepo chataura chataura mazana bandofana anosimudza mhepo dhipa chamuioni anongoona tasvika Saka maita basa ndakurara. iri bobaba yemufana wangu thank you so much for coming up yempane ndoda kuti uite kasinga ita song ine kaujiti mukati so ndoda kunyengerera mamavhi kuti vaite something Bo. ita song ine kaujiti jiti aiwa usarasa zheniri yemwana unonga achiita anogona zvese kani mufana iwe nai bvunza nani ndinomuziva here uriwo music here nyarara ita song mufana wangu kana wapedza unondoona Bongo. iri boy sanhu akadhakwa Bonga ndra. iri boy bobaba yemufana wangu don't worry Baba. regare pasara chidzira nemadhimoni dhimoni ndiani right uncle dhimoni ndiwe unoramba munhu anenge Lorraine tabva taitonga tisu tega papanel guys makadi henyu vakamuta everybody makadi henyu zvakutonga munhu asina mamenas guys I'm okay hi everybody guys uncle gudo bye but kana kwangwa ndino kuti chero pamberi pano ameno kuti chi aumponditumiri mari inini ndo zvinondinetsa kuti mari iyoyo yaunopa anhu nyika yese unonge wachipa anhu nyika mari munyika mukupa anhu mari yakawanda inini wakambonditumira mari here zvekuti ndingabva ndaita kana
kuita nhonho pasi petsoka kuti ndiende kutora mari kuworld remit ausati Adi. mari dai ndinozototumirwa naanhu Mai mari dzangu ngani ameri uzoka. kudiaspora chadikudaiwandiseo. Njumi apatona vanhu vese vaudanzi mari haisimbori kana mari as compared to mari dzangu dzawakadyawo. Asi unenge uchicomplaina jepesi paunenge panga panenge uchicomplaina about hanzi mari. chinoratidza kuti ndine hama iri kudiaspora chii Asi